Sekuru Medusa tauya vazukuru venyu. Yes, sekuru. Zveoriginal zvaramba panze apo. Tatoda toti titobikwa mahari sekuru. Bozi nhamo yatitsemura. Tonge matohwe. Zvarema mastreets umu. Zvefeya zviri original zvatiremera. Takutoda chikwambo sekuru chaicho. Tatouya pano kuti tizotoromba. Tipei chikwambo chenyu chamunotemba nacho, last number yechikwambo chenyu. Totoda chimukomana chinotipa mari chaicho. Totoda chisteki chikwambo chaicho ndo chatikutoda. Chikwambo chisina kana ma-problems. Hapana chakaipa vazukuru wangu. Manje hana dzenyu dzakasimba here vazukuru. Tashinga sekuru, tashinga isusu. Takutoda yese isusu. Nhamo yatikanga baba. Nhamo yatitsemura maziso aya. Hatichanyatsoonene nhamo. Haisi nyaya iyoyo. Murikuda zvekuita mariko vazukuru. 1 million American inenge iri right. Mandebvu 1 million ishoma wangu. Ita kuti tite 10 million. Ya. Alright, 10 million ndiyo chaiyo yataurwa naJiraffe sekuru. Okay, ndine mukomana uyu. Ndiye kwa 10 million uyu. Asi anoda 10 liters yeropa every day. Ne 10 kgs yeliva yevana. Plus uyu mukomana haita zvema 60 peki emakasolite. Anotoda Great Black Label every weekend. Plus anodoka mapepe iye mukomana uyu. Iyo maslay queen enyu aya. Makatatsa miko 1 munofa mesa imi makamusia akasamwa duru akatanyota munofa kana dedi. Ndini wana mwenye munyuwani anitese. Sekuru, mirai. Poni yangu yarira. Hello. Matiji, tuye kubazari yare kuchera migodhi. Mafosoro manawo, zvaita. Okay, tirikuya. Iyo, sekuru musadaro kani. Dedi godhi, tibudisewo muno, iyo, maiwe. Tinochera migodhi zvedu iyo. Vazukuru, dondavhara. Amuchebuda pano. Matoromba emi murikutoenda nechikwambo chenyu ichi. Sekuru kani yowe maiwe, hatichada mari yazvo isusu yowe maiwe. Sekuru kani tiregerereiwo. Munofunga kuti pano pachipatara here panoitwa consultation. Matoromba emi rombai. Baba Mande. Baba Mande pachikoro. Baba Mande papiro. Baba Mande pachikoro. Baba Mande papiro. Nigga, birwa, utseng, hey, nigga.